Mumazuwa gumi aya tinenge chitarisa zvinotevera. Tinotarisirwa nechekuti munhu azvinamatire iye pachake. Munhu anogona kutsanya, kuzvinyima zvekudya nemhando yaanokwanisa iye. Vanenge vari pamapirisi anoda kudya, idyai mudyira mapirisi. Kwete uzodya kugutisa. Unogona kusiya breakfast, unogona kusiya lunch, kana kusiya zvimwe zvese bhati musakanga kumwa mvura kuti miviri yenyu inge ine mvura yakakwana. Uye tinotarisirwa zvakare kunamatira vanhu vashanu kusvika kuvanomwe 5 to 7 people vaunosarudza pashamwari dzako kana pamhuri kana vanhu vekuchechi kana vamwe vanhu vaunongozivawo. Musakanganwa kunamatira vafundisi zvakare pavanhu 5 or 7 vaunenge uchinamatira. Then tinotarisirwa kuungana mukati memakereke kana mudzimba dzedu pamanhero ega ega tichinamata. 5 minutes zekutanga ndedze introduction, then 10 minutes ndedzekutsanangura chidzidzo, asi 30 minutes ndedzekunamata. Tinamate kwete kungoparidza, haisi zuva rekuparidza asi zuva rekunamata. Kana tadaro tirangarire zvakare kuti kana tapedza tisina kudya isu, pane vamwe vasina kudya, kwete kuti vakatsanya but havana chikafu chacho, ngativapei zvekudya zvatinenge tisina kudya isusu pazuva rekuzvinyima. Ndochikamu chandingada kukuudzai pamusoro pema 10 days of prayer. Ngatisanganei papart 3 yatenge tsanangura pazuva ranhasi paday 1. God bless you. Musaende kure.